So for the post here, Madam Bossy and Neta Idi Panaba, let me just read post here. Join my fellow Zimbabweans. I've seen some of your comments and I understand the emotions surrounding what is happening in Africa, but please understand where I'm coming from. I cannot stop loving or supporting my friends simply because of what is happening. Makadzi is someone I know personally, and from my experience, she has always shown love to Zimbabweans. She has supported Zimbabwean artists and he has always treated us with respect. Let's not judge every individual by the actions of others. We can stand against injustice while still appreciating those who have genuinely shown us love and support. Love, respect, and unity will always be my choice. Makadzi, I love you, Chomi. Mrumanzi wose mashoko arikutaura na Madam Boss panapa. Kokungonyarara naitarisai. This is not the time yekuita ushamwari cause my words avari kutaura ari right. Kuti she has always stood by us nema artist edu andi, but it's not the time of playing chomi. It's not time yekuchuza vanhu vari kurara panze over friendship. It's not time for that. We understand kuti munhu like my artists have been cancelled all over. Iwo Madam Boss vari one chete ndo vangori against vanhu vese vari kuti for now regai timbomira hazvisi kunzi pane chakaipa namakadzi. It's not like it's only her who is being cancelled. It's like every artist in Africa is being cancelled for now, but Madam Boss vari kubuda vachisapota vachita ushamwari vachita sei pakadai soka. I understand vanhu vari kuvatuka kuti where are they coming from. People have got relatives who went through a lot and then Madam Boss wouya vachisapota zvakadai, so handi unoluza mafollowers nezvinhu zvisina kana basa. Ushamwari hwake namakadzi unopinda papi kune vanhu vari kurara panze. She's choosing a friendship over maZimbabweans ari kushungurudzwa. Kana zvichinetsa ngamuhaye kaanoimbirwa kumba kwake iye. Hatisi kurambidza kuti vanhu vaite shamwari kana kuti iye anogona kutoenda kumba kwake ngaaendeka kuSouth Africa ikoko anoimbirwa anoita sei, but for now vanhu vari kuti hatisi kuda kuti apefome kunoku. Ivo kana vafunga kuti vada kuti apefome vanogona kumudedza opefoma mumba mavo, not kuti apefomere vanhu. Zvinhu zvese zviri so unnecessary. Composition yavo yese it's so unnecessary at this moment. Busy kuda kuzvitukisa hake Taira. Makadzi vakatanga hama dzake Noise. She never told them she has a close relationship with us. So why Madam Boss is doing this? Nezuro aitotaura zvimwe zvinhu zvekuti hey mapepa is long, mapepa ake akakwa, like she was supporting much and much. Nasi Madam Boss wakuya vachitaura kuti Shona have got a close relationship. Yes, we know they've got a relationship it closed from like more than 5 years ago. So it's kupinda papi pa ushamwari wavo. Jene rimwe rinoitwa naTaira ndaritadza hangu. Isusu tiri busy kuitwa zvatiri kuitwa izvi, iye ari busy zvake kutotaura ushamwari. Let me just look at my comments ari panapa. Hanzi ngaamusapote kumba kwake. At this moment, zvekunzi we came from far together is nothing to do with us. They can hire each other to perform in the new house opening. Zvikanzi kuda kunzi ataura chete. Aiwa ndo zvandangotaura kuti munhu ngaindonoperforma kumba kwemunhu. Ngavashanyirane ushamwari hwavo ihwo handi vane mapepa akakwana. Mwene mwane mapepa ake ane passport yake inongodhindwa kuOR uku. Vanhu vongoita sei vongoshanyirana vongoperformerana vari two. Nyika yese iri against what is happening. Taira ndiye ari kuchuza friendship over zvinhu zvese zviri kuitika. Kunge she's turning a blind eye. Amen, I don't know. And then zvikanzi nemwe pakwasara surgery yepfungwa ando yasara pana Tarisai. Hanzi uyu Tarisai hanzi bhende kunyeche. Hazvinyadzisire amen. Chairo kuda kunzi mutsvene fokoro. Futsek man, ndezvako izvo Madam Boss, vanhu ava vakauraya hama dzedu kwavo. Mozoti either you're not affected directly, unenge uine mumwe munhu wauri kuziva kuti ari kuaffectwa directly. Maona. Isaka, it's something that is affecting us indirectly in a way. When Zimbabweans are stuck in South Africa, she never said anything. Zvinoya kunzi my friend. In the sure papo. Akangoti, hey, we should stop xenophobia. Africa, we are one. Just she generalized things. Anambo Braita stood with Zimbabweans the way my Titi did. Maona manji. Amen, or I don't know. She's choosing friendship over what is happening. That is the sad part of the whole issue. Why? Asi why? Murukona manje kuti munhu unotoluza ma-followers and relevance nezvinhu zvishoma nezvinhu zvidiki zvinoita kunge zvidiki
but zvitori zvihombe kune vanhu. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya iyi wasara subscriber, please make sure that you're subscribed. Road to 50,000.